Ndinokudokezai mabuja atayo anonhaudza nyasi dzomuvhuro zuva rechiguminoina mwedzi uno waMbudzi. Nyasi mugore ra2017 ndo pakatanda kuburika masoja achienda mumaguta kuitira kuzogadzirira kutora kwavaizoita masimba kubva kuna Mugabe. Haidi chakatanda ndo chakachenjedza. Tiringe zviri munhau nyasi tahwadziwa fani tichinyepiwa nowana maringanhauwa kuti kwai Mubvana uya wekuCholocho kwai apona mwana. Ipapa zviri kutorwadza kuti ndiye abva aita munhu mudiki ane makore mashoma pavanhu vese munyika medu kubva achitanda azvara mwana ane makore mapfumbamwe. Zvinorwadza izvi. Tamirira manje kuti timbwe kuti bambo wacho wachazoitiwa sei, pekare kuti paitiwe kuongorora kuti mbani muridzi wemwanayu. Muridzi wemwanayu aiwa anofanira kupfigirwa achibva ataiwa makiyi acho kure chaiko. Zeki inenge isiri kudaba kuti kugoitewa muvanhu vanobva kunze kwenyika kuuya koringa nokumema sarudzo dzinenge dzichiitiwa gore rinouya. Jasper mangwana aburika ari kureketa iye achiti zvinoitika zvokuti vanhu vanobva kwese kwese kuda kuuya koomema sarudzo dzedu waribeka nabasa vanhuwa. Ivo wagoreketa kuti isusu tinokona kuita sarudzo dzedu tegani, tiribeka navanhuwo zvokuti nyangwe wakareka kugouya paribeka nazvazvinochinja. Rekai tione kuti zvinoita sei, asi ipapa mumwe achagwa nayo chete. Tiri kufara kuti wana maringa mvura vari kureketa kuti mvura inogona kubenuka pokare svondo rinouya. Kwai chiperu chayawe chinogona kundopenutsiwa pokare svondo rinouya. Svondo rino kwaiendai korima nokudyara kuitira kuti zviite zviri nani. Kwai panozouyawo mvura svondo rinouya, chibahwe chinofanira chati budei zvokutoti wanenge wari kuda kuzodyarira pokare vanokona kuzviita zviri nani. Nokuti mari machere mabi angu, asi kana manga musati panogona kuchinetsa manje, asi kana manga marima aiwa rambai makadando zviite zvakanaka. Kwai kuno mumwe mupurisa anonzi Eriazel Gondo kwai asungiwa nonyaya yekuti akaenda kurambidza vanhu voZANU-PF vanga vari kuita musangano wavo woDCC. Izvi kwai zvakaitika kunzvimbo yonyu Magwegwe noZuro. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti achaiburika chere kana kuti akubva atodzingiwa nobasa. Idi zvakaita kuoma. Nokuti zvichapera sei ipapa. Asi zviri kundoratidza pachena kuti wanhu waita kufinhiwa idi wadichiwa manje nozvinoitika nehurumende yedu iyi. Rekai tigoringe tione kuti zvinopera sei. Kwano mumwe mugodhi uri kucheriwa chicheriwa cholithium uri kuita kunetsa kureketa kuno nzvimbo yomberengwa. Kwai makorokoza atoita kuvhiringidza ipapo, asi mapurisa achiripo ari kuzamawo pokare kuti wareke kugoaita iyi. Asi ipapa munotoona kuti yatonyaya yeuori basi yakundoitika. Mapurisa anzvimbo yekuti abate vanhuwa anenge atotanda kutoita zvechimanja mubudu zvinorwadza. Ipapa apa zvino hazvatifungisa pokare zvaimboitika kuchiadzwa zviya panguva yemangoda. Mapurisa nemasoja akaendesiwa ikweyo waita zvinogara zvakadaro. Nguva yavanenge vasi kupfuura nokuuraya vanhu waibva wandoita izvozvo zvokundoita chimanja mubudu, aboyewa obva abisa mari yacho kana kubisa matombo yacho. Zvova zvatonetsa. Rekai tione kuti zvichapera sei ipapa. Tinenge chikunyepai. Kuda kwashe Tagwirei wabiache wabodziwo wakasanganisira wamunangarwa pabodziwo nomugwecho wavo kwai wakagoendesa noZuro dzimwotika dzinosvika kana 10 chaidzo kuchikoro chofundo yepamusoro chepaSolusi. Pabodzipo nozvokurimisa zvakaita somatirakita nozvimwe. Pabodzipo nodzimwotika dzokugoseenzesa dzinotakura zvinhu zvakawanda. Pabodzipo nomabhazi wachiendesa kuchikoro chi wachiti izvo wari kuenda kopa. Zvinhu zvi zvakapuwa chikoro chi kwai ndo zvokutoti vanhu vapfumbure nazvo. Idi pakaita kuoma. Ipapa apa paribagoziva kuti
wanhu woita kusekerera kana kuti wanhu wotsamwa nekutoti palibe chisvinu. Ipapa munhu wese anoziva kuti Tagwirei muitiro wache unoita kusiya vanhu vachiita kuvhunduka chaiko. Rekai tigoona kuti zvichapera sei izvozvi. Vamwe vagoti paribe mugumo wakanaka apa, kune mubodzi achachema, ticharamba takaringa kana chiri chokwadi. Sandra Ndebele nozuro uno agotengerwa mhanzi yache naMutuli Ncube nomari inoita mari yekuAmerica zviuru zvisere no500 tinomachakairi akagoburitsa madhora okuAmerica zviuru 13. Wamwewo wachiburitsa dzakawanda wanda zvokutoti akatoboya mari inopfuura zviuru 50 chaizvo mari yekuAmerica pamhanzi wache waaigoparura nozuro. Zvachewena idi. Aiwa, rekai tirambe hedu takaringa iko zvinoperera. Gurukota rinoringa nezvokwi zvinoitika muguta mudunhu roBulawayo ragoenda koparura kamudhudhudhu kunzi kanotakura manyara. Rekai tigoona kuti wachada ugokaita sei peno wakuda kudeedza vamunangarwa kuti wauye koparura kwakawanda. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichidini. Dare guru munyika Nyasi kwaita gotiro zvakaisiwa kuti Frank Buyanga asungiwe kuSouth Africa zvakanzwa. Tichaona kuti achagobuditsiwa rini iye Frank Buyanga wacho. Tinenge takandoringa. Toringa hedu dzomutambo. Zimbabwe noNamibia kwaindo dzichatambirwa mutambo ICC Under 19 Cricket World Cup mugore 2026. Tiri kutenda, tiri kurova manja. Dai zvatoita kudando idi zvinhu zvinoita zviri nani. Okwedu dai vakatohwinawo ndokutoti zvirambe zvinakidza. Mutambo webhora yanozuro kepekepe yakaita chibodzi noDynamos. Bulawayo Chiefs ikakwapaidza magwati mairi kuYadha iribe kana ribodzi. Tenax noManika zvaindotsikizana palibe kana akagwedza mumwe. Tiringedzo pasi rese. Waramaposa waenda kusangano G20 wenyika dziri kubudirira dzini. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei kuti wachaboya imwe mari chere. Tinenge tichindokunyepai. Wabi edu wokuzambia wari kurwadziwa izvezvi kuno mumwe mugwicho wawo anga ano makore 23 ari kunzi kwai agopfira kunyika Ukraine kwaanga achirwa hondo ari kusaiti roRussia. Ipapa ari kunzi iye hurumende yache iri kuda kutoziva kuti zvakambotekaira sei nekuti munhu uyu akanga apuwa makore mapfumbamwe ekugara mujeri achinzi abatirwa nezvinodhaka. Rekai tigoringa kuona kuti zvinopera sei idi zvakaita kuoma chaizvo. Kune vamwe muzvinafundo womasvomho wanonzi Abdan Atangana wanzi ndo munhu pasi rese wechipiri anoziva kuita zvomasvomho kunyanya. Tiri kuramba tichivaruvira manja tichiti makorokoto. Jeff Bezos kwai agopa mari inoita mamiliyoni 100 mari yekuAmerica kuno muimbi Dolly Parton kuti aite zvokubatsira vanhu vanotambura. Rekai tigoona kuti peno ichasvikawo kweduno kana kuti ichagumira ikweyo. Heno tinoramba takandolinga asi tichishuvira kuti dai zvaita yasvikawo kweduno zvaitawo zviri nani. Ronaldo kwai agoita mureketo wache naiye musaruraganda PS Morgan zvokutoti paita kunyangariwa. Iyo chikwata choManchester wagotoreketa kutoti wachazopindura kana wanyatsonzwisisa kuti zvii zvanyareketeka pabodzi pono kuti zvii zvaanga ari kuda kuedza kureketa. Ticharamba takaringa asi chiripo ipapa tiri kuona achibenhuka baini Ronaldo uyu. Rekai achienda hache asi muendero wache ndo waakutadza kuziva manje kuti hautandei wapisa bhiriji usati wawambuka. Eidi zvakaita kuoma. Icho chikwata choManchester United chakatifadza nozuro chichikwapaidza zvacho chikwata choFulham notuiri kukabodzi. Kuenda hedu kozorora takaita kufara. WoChelsea wanondogara wakatsvomwa. Wendo huno rekai tione. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau murinzike zvisvino.